Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamera sekudai so. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndichiuyawo panapa ndauya pano kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizondibatsira. So ininiwo ndine addiction yekuti ndinopota ndichinwa spirit iya methylated spirit. Izvi ndakazvitanga mushure mekunge ndava addicted kumubrongo. Ndaiwanzo kuti ndotora brongo rangu ndobva ndazanganisa neamarula ndobva ndatanga kunwa paya kusvika ndatova totally addicted. Zvino kuti ndinge ndichizosiyana nemadrugs iwawo akaita sana brongo ndopandakabva ndakatanga ndichafembedza spiriti kuzonosvika ndava kutoita yekutonwa kusvika pari nhasi. Handitokwanisi kutoti ndinge ndichispenda more than 3 kana kuti 4 hours ndisina kunwa spiriti kana kufembedza spirit. So handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Iniwo mari yekuti ndinge ndichienda kuna rehab center handitomborina. Ndikutongotsvakawo mahome remedies yekuti kana uchitambudzwa neaddiction ungazvifambisawo sei. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndingafara chaizvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Kune vanoziva iyo spirit inokanganisei pamunhu kana kuri kunzi unopota uchinwa spirit. Hanzi ndakatanga ndichiita yekufema kudzamara ndava kuita yekunwa. Pari zvinhu strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa, asi dambudziko riri pandiri ndikangoti rakabva pakuti murume wangu iye anokoshesa basa stereki kudarika happiness mumarriage make. Tiri kuraramawo tiri kunoku kumhiri kwemakungwa. He is always working. Nguva chaiyo yekuti tinge tichimbofara hapatomborina. So zvakaitika ndezvekuti inini ndini ndakatanga kuuya kunoku. Zvino ndakati ndauya kuno ndokubva ndashanda ndikashingirira kuti iye ange achizouya, ndokubva achizouya paya. So when he came here I told myself kuti yainge yava nguvawo yekuti tinge tichimboenjoyawo rudo rwedu, because kubva zvatainge tichiriwo kuna South Africa yainge ingori nhamo after nhamo nematambudziko always. Saka takabva tachizongozviudza kuti it was time to relax. Kushanda yedu tainge tichazoshanda, but pano nepapo we were supposed to just enjoy life. Asi nhamo yakazouya mushure mekunge iye azowana basa. Ndingangoti kuwana kwaakaita basa, it is more like a case right now in my life, because kubva paakatanga kushanda asisina kana nguva yekuti anondipawo attention. Kushaya kuziva kuti iye anomwe munhu here waanofambidzana naye, but I have tried by all means dzimwe nguva ndichitombomutevera snooping around wanting to see kuti haana here umwe mukadzi waari kudanana naye, but no, he just gets out of the house. It's either anoenda kumashops or straight to work and return back home. Paanodzoka anoti iye anenge akaneta. Dzimwe nguva anokwanisa kushanda madouble shift after madouble shift achiti ari kuda kuti mari inge ichiwanda. Zvino iniwo ndoita sei? So kubvawo ipapo pandakazongotanga kungoboyekana naye munhu kuti shuwa munhu uyu ndakamusiya kuSouth Africa ndikauya kuno. Handina kana zuva rimwe chete zvaro randakambofunga kuti ndige ndichiita zvemaboyfriends kusvika
iye azouya kunoku, nawo munhu ava kuno apa haachatombondioni sekunge nditombori kana munhu. So it is far much better kuti ndinge ndichiita boyfriend, but ndakangozviudza kuti it was just going to be a once off thing, but ndakabva ndachizonakidzwa naye mukongolese uyu wandainge ndava kudanana naye. Kubva ipapo ndakabva ndatograduata kusvika pari nhasi ndine mamultiple partners, and I take advantage yekuti kana asipo ndinenge ndichitongoenjoya zvangu life yangu. Iyo akauya akandibatawo, I just respond, kana akasandibata ndinenge ndisitomborinawo kana basa nazvo. Nhai zvese izvi zvandiri kuita ndinganzi ndiri kukanganisa here, but kune avo vanoti ndiri kukanganisa, saka munoda kuti ndinge ndichiita sei? Nekuti inini ndichiroorwa hakusi kunzi ndakangoroorwawo kungoti ndingonakidzwa nekuti ndakaroorwa, but yainge itori nhau yekuti I also want to enjoy life. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndini confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti mushure mekunge ndanetsana neumwe mukadzi uyo wandainge ndichishanda naye, saka nemukadzi uyu takatukana pamberi pemurungu mushure mekunge murungu iye atanga kutinyima mari dzemabonuses kubva zvatainge takatanga kumushandira murungu uyu. Iye mukadzi uyu asati atanga kushandawo pakambani apa, taigara tichingopiwa mamonthly bonuses, but iye kubva zvaakazotanga kushanda, kana vanhu vemuno muSouth Africa vakabva vatotanga kutocomplaina, ndiye ainge ava kukonzeresa kuti tinge tichinyimwa mari dzemabonuses, achiti ari kuita avanoti macost cutting. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakatirwadza kuti ko iye munhu anogorweiko pakambani yemurungu achiti pari kuitwa macost cutting. Izvo zvaizokonzeresa kuti tinge tichizonyimwa mari dzemabonuses. So nerimwe zuva mukoma tikatoti takatogara painge patori palunch, then ini handina kumuona, so ndainge ndichitotaurawo nevamwe vakadzi avo vatinoshanda navo ndichitoti munhu uyu anojairira stereki, saka iye anotozviona sekunge akakosha stereki because ane chitupa chemuno muSouth Africa. Saka vamwe vangu havana kukwanisa kunditipa kuti supervisor avo vasvika in time, vakabva vazoramba vakanyarara. So iye akangouya apo pandainge ndiri akabva ati apa tomborina kana problem, ndokubva adzokera kuofisi kwake. So mukomanashi akabva achizotanga kundiitira hutsinye humwe hwainge huchitorwadza zvekuti ndaitoona kutoti munhu uyu ari kutoda kutondidzingisa basa, asi sezvisinei handina hangu kuzokasika ndadzingwa basa. Ndokubva tachizonetsana, saka mukuzononetsana kwatakaita takatosvika pakutorovana mukomanashi inini naye mukadzi uyu. Then ndipo apo pandakabva ndachizombopiwa suspension, ndikabva ndanzi ndige ndichimbogara kumba. So mukuzofamba manje ndichida kuti ndisazodzingwa basa, ndipo apo pandakabva ndachizoenda kune vamwe madzibaba mushure mekunge ndaudzwa noumwe munin'ina wangu kuti iye ainge achiziva vamwe madzibaba avo vaikwanisa kundibatsira. Ndakaenda kwavari madzibaba ava ndokubva ndavaudza nyaya yose iyo yainge ichiitika. Madzibaba vaya vakabva vati kwandiri aiwa hainetsi. So madzibaba ava ivo vakabva vachizoti ndinge ndichizoenda paofisi pake, ndobva ndazonosiya imwe nhombo iyi ndinoisiya iripo pamberi pedho repaofisi pake muswere wese wezuva. Then kana tava kunochaisa ndobva ndaitora ndobva ndazovapa. Ndikabva ndaita saizvozvo. Izvi ndakazviita kwemazuva anokwana iwo kuita 3, uye zvekare ndainge ndiine imwe nhombo yandaizoenda ndichizonosiya zvekare padho remurungu. Nhombo iyoyo ndaizoisiya iripo usiku hwose, then mangwana acho makuseni ndobva ndachizoitora. So mukoma izvi ndakazviita ndikatevedzera minamato yacho yose. Mukadzi uyu akabva achizotanga kurwara, mukoma akarwara zvainge zvotopisa tsitsi, akabva anzi ainge
abatwa nechirwere cheTB. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakashamisa munhu wose. Hazvina kuzogumira ipapo, akabva achizobirwa zvekare motikari mukoma. Matsotsi akatongosvika pamba pake ndokubva vatongomutorera motikari. So zvese izvo zvakaitika kwaari mukadzi uyu zvakakonzereswa neni. Sometimes I feel guilty, but nedzimwe nguva ndinozvibvunza kuti saka ndaifanira kunge ndakaita sei, because iye ndiye akangouya achida kuchinja mitemo, but achichinja mitemo kudaro ava kutiurayisa nenzara, achitinyimisa mabonuses. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaurayawo mainini vangu, mudzimai wenumber 2 uyo ainge awanekwa nemurume wangu. Zvino zvava kuitika ndezvekuti mainini ava vanopota vachiuya vachindimukira chipoko. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so, mushure mekunge ndafind out kuti murume wangu was having an affair with another woman, ndakarwadziwa tikanetsana tikarovana kuzonosvika tichizonogariswa pasi semhuri tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichizowirirana. Zvechokwadi takabva tatanga kuwirirana, asi nekufamba kwenguva ndo pandakabva ndachizongotanga kunzwa godo, nekuti ndainge ndava kuona sekunge inini ndainge ndisingachadiwi. Ndipo pandakabva ndachizoenda kun'anga, uko kwandakabva ndachizonopiwa mushonga uyo wandakanzi ndinge ndichizoushandisa ndichideketerera zita ravo mainini ava. Izvi ndaifanira kuti ndinge ndichizozviita huri usiku pasina kana nguva vakabva vachizoshayika, asi musi uyo wavakafa mainini ava kupare uko, mangwana acho makuseniseni ndakamuka ndikabva ndatanga kunzwa izwi ravo vachitotaura neni vachinditi, nhaiwe ko wakandiuraya, ko wakandiurayireiko? Ndakavhunduka mukoma Nashi, asi ndakabva ndachizongobata hana yangu ndikazviudza kuti pano kana ukatozvirakidzira kuti pane zvauri kuona, munhu wose achabva azviziva kuti iwewe ndiwe wakavauraya amainini ava. Zvino ndava kunoku kunyika yevatorwa nemurume wangu kunoku kuSouth Africa, ndinongogara ndichingonzwa voice ravo amainini ava vachitaura neni, uye zvekare nditori nedzimwe nguva dzekuti kana ndikatarisa pamira ndinotovaona, and I avoid at all the times kuti ndinge ndichishandisa mira remubathroom, because ndinovaona vakamira kumashure kwangu. Kana vakangozviona kuti ndinenge ndavaona vanobva vanyangarika. Even sometimes ndinokwanisa kuti kana ndakarara paya ndinotonzwa kutoti mumajoini mangu umu munenge muini chinhu chinenge chapinda, ende kana ndikagara ndanzwa saizvozvo ndinobva ndatomuka, ndobva ndatanga kufamba. Ndinenge ndichingofamba imba yose ndisingazivi kuti ndikuda kuenda kupi. Zvose izvi zvinoitika kwandiri, uye zvekare ndinoti kana munhu akangondibata musoro wangu achida kundinamatira chimwe zvekare chikonzero chiri kukonzeresa kuti ndisada kuenda kuchechi, nekuti ndinobva ndatanga kumanifesta. Izvi zvakaitika the first time tichangobva kuuyawo kunoku kuSouth Africa, saka ndiri munhu ainge achifarira church before all of these things happened. Ndokubva ndachizoenda kuchurch. Saka panguva iya yekuti tainge tava kunamatirwa, pane vamwe vakauya vakabva vazondibata musoro wangu. Mushure mekunge vandibata musoro ndo pandakabva ndachizotanga kubuda dhimoni ndichimanifesta, ende ndichitotaura kutoti ndini ndakamuuraya. Lucky enough painge pasina kana munhu ainge achindiziva, because ndakangotiwo regai nditsvake church kwekuti ndige ndichienda, ende church iyi yakazara vanhu vemuno muSouth Africa. Ndakatotaura kutoti ndini ndakamuuraya, ende pari zvino ari kundishungurudza munhu uyu, ndichimanifesta dhimoni richitobuda pandiri. Kubva pazvakaitika zvinhu izvozvo handina kana kuzomboda kuenda kuchechi zvekare, nekuti ndainge ndichitonzwa ndichitsva kubva zvandakapinda muchechi imomo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiyo nyaya yangu iyoyo, ende ndakatozviudza kuti kuzonosvika ndichizofa hangu zviri nani kuti secret iyi
isazombofa yakazivikanwa kana nani zvake. Ndichafa hangu ndisina kana weukama kana kuti munhu wandinoziva wandinenge ndaudza secret iyi, nekuti vanhu vanondiremekedza chaizvo ende hakuna anotombofungidzira kuti inini ndini ndakaurayisa amainini mudzimai wenumber 2 uyo ainge awanikwa nemurume wangu. When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Ndichange ndichizotevererawo mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yo, zvakangoma hazvo veduwe, but ndo secret yavo iyoyo. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Pane imwe nyaya iyo yandakaudzwa nemurume wangu yekuti it really disturbed me. Asi izvi zvinhu akandiudza akadhakwa, so handizivi kuti ndo zvaatori here, ndo zvaanonzwa kuda here, kana kuti munhu akangotaurawo mukudhakwa, because anowanzo kuti kana akadhakwa anorotomoka. Saka iye akati one day achibva kubhawa ndokubva ndatanga kunetsana naye because it was too late. Ndikamuti ko muri kubvepi, tararai muone pane nguva. Ndokubva atanga kupopota akabva ati vakadzi vasingahurirwi munonetsa mhani. Ndikati kana manga musiri kuhura saka manga muripi? Akabva anditi ini handina basa nemahure, handina basa nevanhukadzi, chandinotonzwa kutoda ndechekuti dai ndamborara nemwana mudiki. Ndokubva avhunduka akabva ati ndokubva atanga kuseka akabva ati usanzwa zvako, ndangotaurawo mukudhakwa. Saka mashoko iwawo akandivhundutsa kuti iye akati shungu dzake ndedzekuti anoda kurara nemwana mudiki, mwana anenge ari below 10 years. So handizivi kuti iye murume wangu uyu zvinhu akataura achirevesa here kana kuti rainge ringoriwo doro rainge richitaura. Nanhasi uno handina kana mufaro nezvose izvo zvaakataura, ende ndinoshaya kuziva kuti ndomubvunza ndichiti kudii. Ndanga ndichikumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. I think you need to be very careful vahanzvadzi, munhu uyu uyu because hakuna munhu anongotaura kungotaura just kungotaura. Hamenowo kuti munozvionawo sei vedare, zvimwe kuda vakataura zvavo vakadhakwa, but ndiwo anenge atori mafantasies avo iwawo, and they are very dangerous fantasies. Kana kuri kunziwo munenge muchigara nevana vasikana, you just need to be careful. Mugara makangoteyawo ziso. Hamenowo vedare kuti vahanzvadzi vedu ava tingavabatsirawo sei.